Ita vida nemadzangu sere lucky dzungu rakawanisa dzungu riti pano sitauya nezve food tasting yedu because it has been long ever since we last tasted food yakasiyana siyana. Some previous video yangu nabokutsanangura yekuti cheta mati food tasting ema video akasiyana siyana ari matatu nemhaka yekuti dambokommunicata nemi chitaurawo chiudzawo mbuya zvikuitikawo nezvatiri kufilawo panguva ino uyezve kuti nestage yatava especially paproject yedu patikagara panapa mbuya tiri pachii tiri pakitchen yani yambuya chisara. Amen. Saka apa ma products ari apa ma cereals. Saka ari ma cereals ulanda ndarokana rimwe akatengwa kudhara patone nguva but aingoga takamachengeta as you can see box ratopwanyika. Saka mbuya ka muri kuchuza kana kuti muri kunonga chero chamanonga iri box ndorine aya anonzi ma cornflakes andisanda tomboidyawo iyi kuti hanzi inonzi pro neutral pro neutral ndo box renyiri but azoti sebepa rachiranga rakakurumidzawo kubva juka saka rakasina kudaiwo sora rakazara bva rakutsemuka pese saka yanga ichingorasika. I think itofanira kuti ishandiswe muzuva ranhasi. Then we've got this one inonzi porridge but amunoti kamba ndosani here kwa cheap but inonzi instant porridge ndonga yekuti unongobika ipapo uchibva wadla ipapo. Toenda pane inonzi hanzi chiko banana neutral meal yakati neutral meal ndio yatinayo iyi right now 3 in 1 instant futhi porridge ndeyekuti ipapo unongotodibika ipapo uchibva walila ipapo. Then ungati saravita nemadzangu sere lucky dzungu rakawanisa dzungu riti pano ino sere vida inzwe mbuya munoti sevita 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 saka ndo zvatinazvo asi pakudla inangu kuti hatikwati mbuya ndowanza kusanganisa nemukaka zvisinewo mukaka ndowanzoshandisa hangu unoenderana nemuviri wangu inini ndo iyu unonzi everyday ndo unoenderana nemajinzi emuviri wangu ukamwa mwoya ndozwa kuruzvurwa muviri wangu unoruzvuka. Saka mukazonzwa vanongo vachiti ngongongo vedu vanhu vari kutovaka vari padivi saka mbuya nekuda kuti bhatiri redu ndo rimwe richange richititambudza richange tichenya kutaura pamusoro peproject tipei poto yedu buya pot wonderful pot for the people iyo ndo kango pots icho chiramba kusakara matsva saine mvura yedu inopisa mapabheki edu aripo pasaidhi ekuzoti tinge tichimbuya ndisu ndechechipoto ichi ndangoyawo nacho saka tocherera nechipoto icho cheri akapu zvese. Alright. Then ikapu yenyu ndinge ndoda kusukurwa mbuya saka chitipai tichererewo momo chisukudza kana ngotisira dhishi redu mvura tosukurudza. Saka guys ndo zvatetichita zuva ranhasi tichiravira masiriyo nambuya sazokuti ivo vakambomaravirawo here kana kuti havasati vamaravira saka tati aiwa tisitadii ngatimbogarai pamumvuri tibvise matsva emumvuri wepamba pambuya ine mere maona manje saka ndo zviripo izvozvi. Hopefully mese kwamuri ikoko muri kunzwawo zvakanaka asi tiri ipapo zvakare regai ngotenda vese vakatisapota kubva mwedzi wapera uyo because I think ndikagara ndakatarisa panapa tamumwedzi wepiri ndiri kuno kwaGogi sare ende mune mamwe mavhidhiyo angu andakataura ndada kutaura zvokutiwo zvoshuwa ndakuda kuinda kumba saka tichiri ipapo. It's unfortunate kuti
foni yangu yataita macalculations nayo yapera moto saka iri kumbochaja asi ndichange ndichikupa breakdown yezvinhu zvedu zvatasarirwa nazvo uye kuti seiwo pamwe nekukanda kuti ndakugomberwa inini wacho pachezvangu it's not easy zvasara gaisika zvoita kunge zvapfava asi hazvina kundipfavira ndochokwadi zvose zvekuforoma zvitina zvedu takaforoma tikadii tikapasa kwese vana vazenge vakatocelebratawo vachiwana chelete dzavo zvinova zvakanaka kuti ukashanda nevamwe vanhu unofanira kuita sei kupa what belongs to Caesar asi pari zvino ndaisaziva ndoda kureurura muzuva ranhasi ndaisaziva kuti kusimudza mudhuri kwakaoma mbuya ikwakaoma right shega itidai mbuya siriyo kana kuti zvinhu zvatikula zvoda zvimvura zvinopisa saka gai ndikupe example ndoda kutanga ganditange neserelaki inini nekuti ndo yandanombozivawo kuti unoita sei handimuona imvura yangu iyi kambuya iyi iri kupisa ka handiti ndoisa handisi kuisa yakawanda kuti vatiti tese zvese handiti sa inini ndochitora chii siriyo rangu riyariyani siriyo amene zvofunga zvongoratidza kuti zvinhu zvongolika fasta handisi kuti siriyo zvoreve mbuya ngodaiwo so zviyekera zvangu zviya iyi inonzi sereraki yandiri kuisa ndatanga nesererakiwo because sereraki ndakatanga kuida zuro maybe ndakadla ndiri muchecha handizivi but inofidhiwa I think nyanyanya vana handizozivi kuti vanhu vakuru kunonyanya kuidla here zvongodhipera ndofunga kuti unodeiwo ndotora zvimukaka zvangu handisi zvakawanda imi mbuya ndimune mukaka wenyitaipiya here vamwe vanoisa shuga but nangu handifaniri kuisa shuga ndipewo mvura mbuya yekusukudza kusukudzira muchipoto chenyichi saka modi mochikonzonga kudai hanimboda tiyatiwa poriji saka tinogona kuita pane kuti tige tichiti mumwe nemwe make ndichapota ndichikonzongera mu1 cup ndokutapudzira yanditi oi isai uku saka yato haisisiri mvura kama zvona kuti yadi yabora ndo poriji iyo maitirwo aroni azosiyana muchaona kuti anonzi maconflicts anenge asina kudaiwo so amazviona for the people isai chapota ndichikuisira yakati one day zvangu itai tinzwi rova itinzwi zvinonakazve hazvidi shuga ine shuga kare kai ine shuga kare maiwe zvinonaka kokuoma kwakaoma sei zvakadii ende zvinonakisa asi yakaoma zvakadii hana kuoma ikapfava zvakapfava inonhuwirira sechii inonhuwirira ungaziva kuti chirungu choga choga sechii semaapple semabhanana semapichisi semauyu sechii zvoda kundoita semauyu chewe inga kune zvinhu zvinonaka iyo inonzi serelaki mbuya serelaki right iko zvinochinongai spunu manje dzafanira kunge dzaita 3 panapa ngandipura ndichisukudza yangu chitondizadzira ichi chikapu ichi kuti ndisukudza sezvero iri kusanganisa right mbuya iko zvino zvimochinonga iyi serelaki tatesta serelaki yakagadzirwa kupiko what's about iri ndiwe mbuya hausi wevana iri iwoyo tinogona kunge tiri kudla zvinhu zvevana mene asi zvongonaka zvakadii chokudya china kuti mwana neso vanhu vakuru tongodya nokuti zvinonaka right torai tione moda chipi mukwasatora zviri apa kana pasi apa
yawe. All right. Mbuya vanonga inonzi. Mbuya ini ndikuikona kuiverenga ini. Neutromel. Neutromel. Ndo yanongwana mbuya. Neutral. Ve Neutromel. Iri ndiye muZimbabwe futi kai. Nogadzirwa muZimbabwe. Saizoboka seki. Mbuya nakukura mazini. Avura. Unoidira. Sana mboidlasi. Nyowani okwandiri. Neutral. What? Ipowder guys. Powder chaya mina mukana muchiona powder. Ndautorasha iri baba. Amuna Powder iyo. Powder. Yesa shoma mbuya. Iya ndisiba nje ndaswa ne uyu nemukaka ere. zvakatsvukira. Kana kuti kweti. Ngatimbo test yaitoni zvakadai. Dambo test zvomo. Ne sugar kari futi. Ne sugar. Maybe ne mukaka kari. Nwasa mabarwi. Zvinonaka. Neutral. Haisi vana futi iri mbuya iyoyi. Ndiya vana iyi. Inoita se porridge remabagwe chero. Asi zvinonaka. Ine munyu futi ndikundwa munyu. Handizivi. Konzongo. Tiri kubuda apo. Tiriko zviri kuita. Tiriko. Unza indise mbuya. Iyi kala yakatosiyana. Yasiyana neya. Kala yacho ni guys iyi. That's the color. Pamwe nobuda zvisizi. Nge yellow. Inonaka iyi. Asi nokuti noura seko. Se banana. Se mabarwi futi. Asina hangu andichadi kuramba chila. It's not my cup of tea. Inde vana. Kwere chaitsu. Abodi. Ndatobo. Ini ndato right papa. Kana nechipuna idi kusukika. Ndaisa mvura Hayi topukanya. Zvinonaka zvinotapira. Kumbiwa mvura muchipoto chiya. Hai ibode. Indo yehuda. Mwana chaiye uyauya asati agula sadza. Iye. Ndo zvandawe. Netira kuvana kwete kwandirawo. Zvisina kupitwa nezvana wani. Nezvana? Hapana zvana. Kweine zvana ere mbuya? Hana zvana wani? Saka moreva here kuti kana iri yechembere inofanira kubudisa chembere. Torai tione imwe. Nonge. Totura ipi? Bhokisi iri ndore iyi. Saka mira tidireyo. Dimbu. Azvo zvinombatengwa navanhu vanoziva kuti toda chekuti ungandozvitenga tongomaona tichitaira kudai. Iya kutange zviyo kudaro. Tange zviyo. Ndani chocolate. Kuti chocolate. Pakanzi chitoni? Pakanzi choko shuwa. Yeah. Oitise mukapenyu. Nangu ndikutosati shoma haakani. Raga kudya zviyo. It's not my cup of tea. Nope. Zviri kuita sei mbuya? Chocolate. Asi noda kuba nezviya zvimwe.
apa ndakuda mvura. Mbochera nechichi chopabvisa. Mbochera nechipoto chacho. Yakazadzai. Ndikuda mvura yakati wanda. Okay. Nongai imwe mbuya tione ichoko isara yenyu kuchoko kwenyu mega. Sara ikichoko. Nongai tione. Next one. Tononga baba. Zine chinu bepa se. Ndo ishi. And anozima cornflakes mukunati asiri ehufo. Zvakasiyana. Aya manje anenge adamuka bowel. But mbuya chanozanira muna ma bowels. Sata ngoisira mukapu menye kandi kuisira mukapu straight up. Ndozviona manje. Pala anenge adaka nemukaka. Manasoiswa chinyatsonzi kana kuti fresh what. Waona manje. Do aya ma cornflakes. I think I anoda to sugar and to mukaka. So to mukaka. But ndofunga anowanzodawo mukaka wawo unochururuka wawo singe steady noya. Oisa sugar. Adudusa yakawanda. Shoma. Isamuzokonzwa ngokuti kuri zvadaita shiya. Kuti moda kunzwa crunchiness. Choti come. Ngoda also. Wala nduka then makutola zvakadai. I say. Now. More say. Tumbolekela. Lomba naka. Ma cornflakes kumusha. Awati ndati. Anda mukaka wawo ngori muchigubhu wemvura kare. Vamwana vanzotawo makuseni. Vakamuka. Ndopa anorya masiriyo wala. Asa valosa tukula ukawani. Mwana kona kula serera kumakuseni ega kasataenda kubasa. Mwana kona chifarira ma cornflakes oga makuseni asataenda kubasa. Shoka zvinoliwa makuseni aya. Usati kwakunaenda kubasa wozomwa ngoti time. Wambotanga. Zvoita kuti pamwe dumbu ridiri bati. Asi zvodependa. Mwanda masikati. Mwanda manheru. This is so wonderful. Andy. Anonaka. Tasema kutsenga chi paprika. Mavende. Shomwe. Kuti shomwe. Tasema kutsenga chi. Kuti sinetsenge paprika mukana. Chambonyesa kuwa. Apa gandi choose wenini. I'm choosing this one. Ndakumberi mbuya. Sevita maputo echirungu. Muchipesa ndakufana kuvhura iyi. Sevita. Ndatohakirirwa. Oh, where's our bread? No Sevita. How are you? Is mbuya is do not futi takazvispo. Zvatakaita patika sponsor ma videos pepe. Ndakatenga zvinhu izvi kwakuzvistoka. Saka asi zvaizvozvo I think zvatone vhiki mbiri tinazvo. Patika sponsor wa pizza ne chicken in pepe. Ndandaisa izvi kustoku. Vanangogara ndinazvo just in case tikazotoda kuita video. Saka tafanira takaita but atiri busy pa time yacho iyoyo. Saka ndosaka ndatotenga tiri chingoma testa.
mbuya taifana kunge tichekana nechigero kwete nemuromo zvandikuita izvi. Vamwe vanofarira seri laki, vamwe vanofarira seri fita mbuya. Zvanaka zvi. Zvakafanana nepori dzemuwizwa here mbuya? Ndomuwizwa inodarikwa. Shuwa here? Zvani kure. Todai ofu pamvura inopisa. Time chitikasvika chikoko. Takuenda pachi iserevhita yatakupinda. Ndikuti kuti chimwana chitoko nhasi kambuya. Chipwere. Madzokera kuti chipwere. Zvino tatodzokera. Asi tichiri ipapo tichibata futi nhau yekuti roofing yedu ndo iri kunetsa. Pa roofing panapa senge matanda ari kudiwa i20, saka maprice akataurwa tichiti takakuenda chiti 29.59 kaasingakangase because ndakutaura nemusoro wangu saka ndogona kuita mamistake kuna vamwe vandataura navo 29.59 cents US dollars times 20 matanda. Then the other one is $25.50 something cents food times 10 matanda. Sikazoti ratorwa ero todzokera pakuti times 11 matanda here kana toti kudii ndo zviripo. Tobva ipapo toenda zvakare panhau yezvipikiri zvato zvataura zvimwe zviri kutoshandiswa uko ndo zvainzi $3.50 something cents times 5 makgs ari kudiwa for kuti varoverere paroofing. Then kosta mazenge. Kumazenge kune 2 types. Kune maibera but maibera pana akapendwa pamusoro kuti asina kupendwa pamusoro. Like the one that tichikuratidza video previously apapo yetoilet. Iroro rinoita $47.80 something cents if I'm not mistaken zvakare. Saka ndofana kuti phone yangu iri uko kumasenza ndichaziye ndongozva mafigures ekutanga. Then rimwe racho rainzi rakapendwa pamusoro rinoita $33.50 something cents or 80 something cents. So pandakaenda kunomatasa because I was also eager to see kuti zvinhu zvacho zvinochimbotaura zvakamboita sei because sometimes you can buy zvimwe zvausingazivi. So ndakateka time yangu kuenda maeditors ndichitotasa au yega yega pavanolo kuti matanda uro wacho akaita sei because initially ndaifunga kuti matanda kurehwa anenge around anditanga magamutri akapendwa neblack, but I was actually alarmed ndichizoona kuti aiwa asiriwo mapranga chaiwo ndo ari kudiwa iwayo. Okay fine. Same with those boards aita ones anodiwa zvakare. I thank God because taanawo ese ndo chinhu anoyaso icho chiri complete. Tochibva ipapo toenda panhau yekuti mazenga ari kutaurwa akapendwa yaya ndikureva ainzi $33 something. Asi tichiri ipapo vaiti mazenga ekupendwa anowanzo kukurumidza kutengwa, maybe it's because nekuti ane price iri nani. Saka zvino zviitika kuti mushopu unogona kusara kana kuti 3 egreen, 10 blue, kana kuti 11 maroon. Saka hazvidi kutenga kuti hafu ndozodzoka. Zvongoda kuti pamwe paunenge wabata mari yako ye33 point something wongotenga mazenga acho ari 16. Saka paridiwa 16 mazenga iwayo or else kana tikashayiwa iwa akapendwa toita kutodzokera uku kune ari kudry 47 asadiwa ari 16. Saka ndo zviripo. Then there's a company yakambondiconducta ichiti tida kucontributa like roofing. Saka I cannot confirm zvinhu zvandandaziva kuti zviri kufamba sei because ndakwanisa kuvafonera vakangonditi can you give us the kuti ndakavapa. So I haven't heard from them I think since that day. So I stitoramba ndichingotaura kuti we don't have material because tisina chinhu chakabatika uye zvandandaziva kuti varipi ende vada kucontributa sei I have no idea. Saka ndo zviripo izvozvi mamiriro according to situation yatinayo for the meantime. That's the reason why ndaitaura zvakare ndichiti we don't know kuti zvichazofamba sei because by next week nekuti isusu takudawo kuenda kumba. So we'll see kuti by next week Friday zvinenge zvakamira sei. Tikasvikawo Friday iyoyoyo pasinawo zvati zvabuda I think ndombotiendewo kumba tozonzwa kuti vamwe zvozofamba sei. Ndakazvitaura kuna mbuya. I think I've been saying this
for the past 3-4 days, so that as it is in show because at the end of the day it's a project. I'm not supposed to be staying here for the rest of my life. It's something thing. I understand definitely her feelings might be hurt, but then there's literally nothing I can do as well in this situation, because inini handisigari chekuno kundofana kutoenda kumba kuno vabereki vangu wezve kana ndasuwa kumba ndinoenda suwa kumba. But my wish was kuti ndipedze project inde tapedza, asi tikasvika Friday next week pasina zvati zvaitika. Handikunyepera guys, I think ndombodawo a breather, then ndomboendawo kumba. There's so many things I want to share with you, what I encountered during the project on the ground. This is something that we never shared with you on social media, and I think it was good that I never shared some of those stories or some of those incidences, because they kept on happening or they kept on recurring, and at the end of the day, some of them I actually saw myself help to solve the situation in Ingeripo. So I'll actually touch bit by bit, but it was not easy, because most of the time I felt like, okay, I was like now becoming like a mother here as well, yet maybe but Chiredzi-been it says Serevita. Serevita no tapira. Kulanda magwere. Ikagadzirwa ne wheat ne nemadzangu. Koni ndizvozvo. Chibage ne uyu nemabanana. Azvimbatswa nazvo. Saka tasawa ne the last cereal yedu yokupedzisira mbuya. Chimbovhura iwo imimi. Handizvigoni kuvhura bepa mbuya. Kusvikaoni makavhura zuro. For the meantime, I understand kuti vanhu mune muchitaura zvakasiyana-siyana, but ininiwo ndechitaura according to zviri paground, because hazvibatsiri kuti let's say next week yacho yasvika and hatina chatinacho chekuti tibatsirikane nacho. Ndasimbisa, yeah, it's true. Ndasimbisisa taona kutoita sewo kuti tiruze pamwe. Ndofana tombotsvaga camping yekuinda kunotirenwa vanhu kuti vamboluza weight. I don't know what I should do, guys. Ndaichizamawo kusati kushanda siku nesikati, but seems as if ndiri kukundikana timbopesa. Saka ndo patiri right now as I'm talking to you. Saka pata kutesta mbuya, the last one cheme ndikusiremple mukapu menyu mimi. Ndikuona sekuti yakafana neimwe yaiya tambotesta. Zvaisa hangu shoma mama. Excuse me. Saka iyi ndeimwe but ine flavor yenhikikini yeuyu. Ikunura strawberry. Kana yawandisa mondiudza ndoyeke. Ndo nankira ndowedzera imwe. Mukonzonga ise zvizvi. Strawberry chaiyo. Strawberry. Saka ndizvi ndo last spoon yedu yeuyu last stereo yatarichiita nezvayo. The next video yachange chinemi nde tea testing, because ndakatenga macoffee, chocolate nemamwe matii akangosiyana-siyana handitomaziviwo. Ndo the next video satiranga chingotaura nemi muchingonzwisisawo our situation, or especially my personal situation, kuti ine yakamira sei, because some of the people they might not understand kuti kosei zvazodai handitika. Saka mbuya ndeipi yamunoti yanga yari pamberi pakunakirai? Handitozoizivi zita rayo. Asi yanga yakaita sei? Yanga yakanaka, yakaita sebanana. Imwevo yakaita senonhuhwira zvimagwere. Imwe yachona haichazivi norudzi rwayo. Right, saka chimbotendai mashemarienzi. Ndatimbopakira pangi sugar.
Endesa. Chimbodira kuti kukudira yakawanda. Saka chimbotendai mashemarenzi vakatitengera masiriwo akasakatengwa pane nguva tasita shaya nguva yekuti tinge tichiita mavideo aya mbuya.